mafanzi muri NGODA. NGODA ndiko kusanga tichibika zwa munoda. Muna manje muna Mwari. Tuchitanga muna mato tisatata si. Tare nzvimbo ite si. Nzvimbo roko. Bona manje. Iri basa rinoda kushinga muna Mwari. Rinoda kushinga. Ndakamboshanda nemumwe murume wainzi Madzibaba Toriro. Zvinozofamba zvakanaka. Kuti munosangana nemiedzo mukati basa ratendinaro. Chokwadi. Saka panoda kushinga. Panoda kushinga. Wozi mukada kuti miedzo yawo imobatana nayo makutobuda mbandre. Unenge watobuda mbandre. Mapona. Ya miedzo yacho amedzi akawanda. Kwasaingwarira futi ainokukurira. Saka mufana kutoziva Mwari kana tatanga basa iri. Pona. Kana vanhu vauya vanoshandirwa mahara. Tusiyane kuchiva namadzimai navanhu vanenge vachingouya vakasiyana siyana. Pfuma yevanhu hatinei nayo, isi toda kushandira denga. Kana tichiwirirana pakanaka ipapo. Svikei vanhu vashe mugare nechipapo. Nyenyedzi iri kunamata Yesu vendaza tiri kunamata Yesu vendaza tiri kunamata. Rufaro kwa muri. Rufaro kwa muri. Hallelujah. Amen. Hai wiri pai Stefano ri pai ndaturijo Damascus zvakanaka Paulo. Eria. Amajobo manya nedevu. Tazara yenyesi iri kunamata Yesu vendaza tiri kunamata Yesu vendaza tiri kunamata tazara Paulo, Eria, tenisi tajero apero. Chakanaka Paulo. Zvanzina mweya. Chii chatambudza madzimai nemadzibaba? Chii chatambudza madzimai nemadzibaba? Madzibaba, muchiona tasvika panapa. Da kuti mutisimbisewo. Ndofunga muchiona takadai so tichimukova nemusikana. Saka tangoya kuti mutisimbisewo kuti tisvike pakuroorana. Pasina chatapokana kana kuti pasina anetsa nemumwe. Kusvika pakuroorana kwedu. Hurumende Paulo, Capital Jajaja, Enjura, Evamon, Sosten, Pasco, Daniel. Zvino ini madzibaba. Zvino madzibaba. Mweya uri pano. Unonhonga mumwe nemumwe. Mune kupokana nazvo here? Heria! Chiteererei kutaura kwomweya. Imi madzimai yewu. Mweya ati nditaure nemi. Mune kupokana here pamusoro pezita randataura? Mune kupokana here pamusoro pezita ratataura? Ndikatarisa mukati memusha wenyu. Unova musha wakasaririra. Asi zvanzina mweya. Imi madzimai. Nekutendeseka kwenyu. Mweya waona maroorwa na chiremba. Ndinoreva Dr. Madzimai. Ishe wangu, handisi kunyatsonzwisisa pamuri kuti apa ndicharoorwa naDokta.
Bozi mukomana wangu andinayo ka. Anoita zvemascraper nekutengesa mabhodhoro. Teererei kutaura kwemweya. Teererei kutaura kwemweya. Zvanzi namweya. Zvanzi namweya. Handireve idi rekupokana naro. Handireve idi rekupokana naro. Imi ndimi muchasumudzira rudzi rwekwenyu. Imi ndimi muchasumudzira rudzi rwekwenyu. Muchayambuka mhiri madzimai. Muchayambuka mhiri madzimai. Kubudikidza nemurandarume wamuchapiwa. Kubudikidza nemurandarume wamuchapiwa. Mune kupokana nazvo here? Mune kupokana nazvo here? Ishe wangu, murandarume wamuri kutaura kuti dokta ndiye vandinaye pano here kana kuti? Zvakuenderana nekudzidza kwake. Zvakuenderana nekudzidza kwake. Kuti rugwaro rwake akasvika here kuti akwanise kuita dokta. Kuti rugwaro rwake akasvika here kuti akwanise kuita dokta. Wakadzidzirei? Ndakapera date 4. Ndaza yenyenyedzi iri kunamata. Nezuvo kunamata. Nezuvo vendaza tiri kunamata. Ndaza yenyenyedzi iri kunamata. Nezuvo vendaza tiri kunamata. Nezuvo Vanhu vaMwari mukachienda henyu. Bazi baba, muteuro wamapiwa uyu mumweya munougeza kwemazuva anokwana kuita 13 zvava 30 days mwedzi wese muchigeza. Kana mapedza zvenyu mozonoukanda kumabvazuva. Zvakare imi madzimai wenyu muteuro munogeza kwemazuva 2 chete. Apona mapedza mukanda kumabvazuva zvakare. Wenyu vanokanda kumadokero. Nyaya itesa mapaona manje Zvenyu zvino zvakatanga kutokufambira. Ndakatamba kutaura kuti chiremba paya muchazombozviona mega. Mapaona. Mukachifamba zvino. Baba. Wandiziye? Tabona nakubizwe. Mantaza ndike. Kurise kumasowe. Mukabvunza kumasowe makabata shamu. Kwakanaka ere? Isi shamu. Unonzoni chiranga mapenzi. Mapenzi ndasa kwana. Vanhu vasina kukwana ndivapi? Mukadombo nyama kandipe. Imama nakuita zvatakataurirana kapa muteuro. Makanzi mitese nemuteuro. Imi mumbori vanhu vaMwari ere? Tiri vanhu vaMwari. Makashandisa 30 days kusvika dzakwana. 30 days manje nini? Bebe rangu 2 days ini manje 30 days. Zvakasiyana. Asi mumwe aikanda kumadokero mumwe achikanda kumabvazuva. Munamato inenge yakasiyana. Kunditira mweya weshaisano inini. Kumaitwa shaisano papi. Doctor chichi chiremba chi doctor. Isu hatipikisane nemweya munhu waMwari. Zvinhu zvatinenge tichitaura zvibve mukanwa medu. Handikuzivei mimi. Mudzimai wenyu handimuzive wewe wamaka. Iwe ndo waitaura uya chidairira. Mese muri tu imi. Ini ndotaura zvinhu zvataura namadzibaba. Zvonzi doctor chichi apa ndakapera get 4 this. Muri mutadzi doctor. Saka ndotaura zvamuri kuda imi mere. Ayo iwo mira. Right, mazaba. Amira tivunza. Madzaba rai pasi. Mudo imaira nditaure zvamunofunga imi. Madzaba rai pasi. Kana mune nharo izve zvamuzvimirira chiudzai Gabriel kana Mikael kuti ndiri kurohwa. Kuti basa ramakatituma panapa takurohwa pasi panapa handicharida. Musaite kuti tizononama. Fonerai Mikael izvi. Zita renyu toita dzimwe mhiko dzakashata.
usarwadziwe naika chingosiya wangoleka wapa wato subscriber unoone muta kuna njaa